Mutungamiri women opposition munyika yeZimbabwe vaadvocate Nelson Chamisa vobudikira vachiadresa macitizens munyika yeZimbabwe pamusoro pemapolitical prisoners. Zvatiri kuona kuti vanenge vachipembera pamusoro pemaefforts avari kuona avari kuisa vachipressurize vakomana ve the ruling party kuti vasiye system kana tsika yavari kuita avo yekukapture vakomana vanenge vachiadvocate for change kunyange zvavo vasina mhosva. Toona vakomana vanenge vachipiwa macharges enhau dzavanenge vari innocent padziri. Sanambira mashoko anobuda nyuka panapa ndoti subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda paendo advocate Nelson Chamisa anobuda mzana asanyora chiti making Zimbabwe a free country, a just and democratic country, cannot and must not have prisoners on account of politics. Citizens should not be persecuted for their political beliefs or opinions. Diversity is evidence of nationhood. Political tolerance is evidence of good governance. Justice is a human right. People who are victims of political victimization, persecution and toxic politics in Zimbabwe, may God save you and bless Zimbabwe. Toma shawatona Nelson Chamisa anoya chivarangarira vakomana political prisoners achiadvocate kuti aiwa we are still pushing kunyange zvavo tiona kuti amusibaya aiwa agrandewa bail ane achiti vamwe vasara 66 na advocate Jameson Timber ane achiti aiwa wish them well, the Almighty must keep on saving them kuti aiwa madays avo asvike vakomana vareleasiwe. Tona kuti he is not forgetting his main agenda yekuti vakomana they want to rule nyika yeZimbabwe, vada kubvisa this ruling ZANU-PF yavari kuuya vachiti aiwa we are claiming it kuti ndiri kukonzeresa kutambura kana kushungurudzika munyika yeZimbabwe. Tuze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi pena comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.